Thousands of Zimbabweans stranded in South Africa mushure mekunge mabhasi avanga vakwira vachinzi mabhazi aya atumirwa navaWickno Chivayo pamwe chete nehurumende yenyika yeZimbabwe. Vazonzi vaburutswa nemabhazi aya vachinzi transaction haisati yareflecta mari haisati yasvika apo pavadzokereswa kuCape Town apo pavari kukempa vachigara. Kusangana kwataita zvakare pana paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichingoti kana pane vachangosvika ndiwo mukana wekunzwa nhau dzese dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe kuti musazodarikwa. Zuva ranhasi tiri kuuya a recent report indicating that this is a broad accurate. Thousands of Zimbabweans gathered at the repatriation center in Cape Town after fear linked to an anti-immigration tensions. Many have been sleeping outside while waiting for travel documents and transport back to Zimbabwe because buses have not been sufficient to move everyone immediately. So panhau iyoyo tichiziva kuti maZimbabweans akaungana ende pari kutaurwa kunzi thousands evanhu vari kuungana apa. So nezuro pane chiitiko chakaziviswa manheru pachinzi ipo pane mabhazi akasvika ikoko akatakura vanhu vazhinji vanova vari vanhu vari kunzi vakazadzwa mabhazi, asi mabhazi aya asati asumuka ari kunzi akazoti vanhu vese burukai, mari hadzisati dzabhadharwa dziri kunzi dziri kubva kuna vaChivayo pamwe chete nehurumende yenyika yeZimbabwe inotungamirwa navaMnangagwa. So toziva kuti hurumende yaiti yatumira mari and also nevakasiyana-siyana avaiti vatumira mari, asi vemabhazi vari kuti hapana mari yatamopiwa. Aya mabhazi tiri kutodawo mari yedu kuti itange yabhadharwa kuti tizokutakurei. Zvaita kuti zvigonyorwe navaMomunetsi. VaMomunetsi vanyora vachiti situation in Cape Town, vanhu varara panze usiku hwese nechando ichi. Mabhazi auya vakanzi pindai, unfortunately akabva vaburutswa zvichinzi mabhazi haana kubhadharwa. This is a big embarrassment to be honest. SDA Church and Seat of Cape Town provide buses ku Cape Town last week. Ko government yedu aripi acho kana aya akauya achinzi ndiwo ase Wickno Chivayo patakanzwa here kurongwa kungonzi vanhu vasimuke nhamo yemuZimbabwe inorwadza. So ndo nhau iri kutaurika pachiitiko ichi ende pane mufananidzo waitenderedzwa nezuro apo paitaurwa nemunhu achiti nezuro ndakaita video kuma 11 PM ndichiratidza mabhazi ainzi ndease Wickno ainzi ndease Wickno. Vanhu vese vakazodzikiswa mubhazi zvichinzi mari haisati yareflecta. Kurakidza kuti zvinhu zviri kuitika apa zviri kurakidza kuti hurumende iri kungotaurawo ichibudisa mashoko kuti tatumira mabhazi asi hapana bhazi riri kusvika, kana kuti iyo iri kupa vanhu mari vemabhazi vacho haasi kusvika here, kana kuti ndiwo vari kungotaurawo mashoko ekuti vatumira mabhazi pasina mabhazi avatumira. Munoti chiine chiitiko ichi ndicho chiitiko chiri kusangana nevana vemunyika yeZimbabwe. Hundreds of Zimbabweans are still waiting for the bus home kuti vauye munyika yeZimbabwe. So vavo are stranded in South Africa as the repatriation delay continue. Muri Zimbabwe ndizo nhau dzataya takabata pano pachannel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe tichikuzivisai zvizhinji. Tinoramba tichiuya nedzimwe pano paYouTube yeHarare Networks.